Today, I had the privilege of handing over food hampers to the elders of Belandawa constituents. Before my election to Parliament in 2023, I engaged with elders from the constituents to discuss their pressing issues, particularly the harsh reality of pensioner poverty caused by devaluation of pension funds. They made a plea for us to stand with them in their fight for dignity and justice in retirement. Mashukano yaita bwana Ostallos Siziba. Zvamuri kuona mapictures aya nyosaratidza kuti mukomana uyu is a legend. Mukomana muchiona munhu asiri mugovernment achiita zvinhu zvakadai, how much more do you expect from munhu ari a minister? Sanapenda mashoko anobuda panapa tiona chichallenja the regime. Don't go subscribe or like or turn on the bell. Kuchimda bendo pake Ostallos Siziba anonyora chiti, this week an elder reached out to inform us of the growing hardships many of them are facing and called for urgent intervention. We heard the call and took action. Together with our team, including 3 councillors, we organized food hampers to provide some relief. The gratitude from the elders and team Belandawa is overwhelming. I extend special thanks to our supporters, especially a generous well-wisher who funded all the groceries. Mashukano yatoka panapa na Ostallos Siziba. Tichiona kuti ava vakomana ava vanyasorodza kuti kunyangwe vakanzi vapiwa magovernment positions vanoita zvidavado, vanoita zvinhu zvinodadisa zvekuti munhu wese anoonekwa achibenefita. Tarisai mapictures amuri kuona ayo, muchiona ava vakomana avo zvinhu zvavari kuita ava zvinhu zvinonyatsokudikanwa. Muchiona maelderlies, muchiona vanhu vakuru vachipiwa zvokudya nezvokushandisa. Tudze mafungo enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pindai comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.